Concept number 2 iri kutaura differentiation of simple algebraic expressions. Saka differentiation of simple algebraic expressions. Saka aya anofamba sei? Masimple algebraic expressions tiri kutaura the breaking down by way of dropping the power and use the power as a multiplier to the term in question before reducing the power by 1. The general rule is so panapa ndo pakaapply zvataita pamusoro apa tiri kuti let y be equal to ax to the power n, therefore the derivative inenge iri equal to chi an x to the power n minus 1. So ndinowanza kuisa even in manotsi angu inini toenderana nezvandiri kuitawo kuchikoro ndinoisa mafomula angu mumabox kudai so ndokuti ndimarangarire. Saka that's important. Kureva kuti if we are given an example like this, example yedu yakati y is equal to 7x to the power 3 minus 2x squared plus 4x minus 4, like that. Question yoti titsvage the derivative of y with respect to x. This is equal to 3 wedu anodona kumultiply 7x to the power 3 minus 1. Saka we are going to be differentiating every term independently. Saka tatodhilana 7x to the power 3 toti minus panapa 2 wedu odona yodai so uno multiply 2x to the power 1 2 minus 1 toti plus, saka minus na plus zviringodzoka zvakadaro. Panapa we should know kuti panani kana pasina kunyorwa chinhu pana 1 hanti roti 1 ndiyari kudona toti x panapa toti 1 minus 1 minus 1 tozoti minus, what is the derivative of 4? 0. It's a constant. Saka there's no need yekuti x4 to the power, not 4x to the power 0 is just repetitive. Okay. Saka tadaro tinge takudai so 7 times 3 7 14 21. Saka panapa ndi 21 x to the power 3 minus 2 ndiani 3 minus 1 ndi 2. Yenda toisolve, I'm sorry. Then panapa toti minus 2 times 2 ndiani minus 4 x 2 minus 1 ndiani ndi 1. Papa tati plus 4 times 1 ndiani ndi 4x at 1 minus 1 ndiani is 0. Then this is minus 0. Saka our final answer inenge yakadai so 21x squared minus 4x plus 4 because x to the power 0 in the end be 1. Ndo zvinge zvakaita answer yedu izvo tatopedza. Saka you see, easy. It's easy. So something I want to tell you before taenda ku number 3, you should also notice kuti kana tiine a constant 4, the derivative is going to be 0. Asi kana tingorine a constant multiplying a variable 4x, the derivative is going to be 4. Kana taana 4x squared, derivative ndo painochinja yakuti 8x. But in terms of x, amenuka muri kuona relationship iri apa kuti tadefine a differentiation as decomposing a function. Muri kuona iri decomposition iri kuitika 4 ari kuva 0, 4x ari kuva 4, 4x squared ari kuva 8x. Saka x squared adamburwa kungova x.
kana x ari ega unotodzikwa, then kana ingori constant inobva yaita 0. We are decomposing. I don't know if you see it, but it should be apparent. Okay.